Kweduno vanobva kunorira pfene madokachere tauya nadzo kamu idzo dzonzewe dzanyasi zuwa rochimakumi mairi nombiri mwedzi uno wakukadzi. Tiri kutanda nayo iyoyo takavabata kuti dzvi iyo wakabirira kuti tino ma PhD tatenda mawetera zviribe kumira zvisvino kureketa kuno aramba ari kureketa pamunondo pamusasa achibva zvipiya kutozvibvisa chaiko masoko ari kuramba achireketa nozvaakasenga areketa kare zvaakuita zvichipesana idi patinoreketa kuti manyepo ano makumbo mapfupi ndizvo zvazvinoreva izvi agoti iye kwai ini ndati ndatanda PhD rangu ndichiri kuita asi padande mutande LinkedIn akatonyora kare kuti ndakatanda gore ra2019 kwai ndoda kutopedza mugore rino manduwe pakaita kunyangariwa. Unobva waita kuona kuti idi wanoita zvekutamba ivava ipapapo kare wota muzembi umbi yacho kuZANU-PF agotanikiwa pachenapo kare kuti ndeumwe wevanhu vari kunyepera kuzviti dhokota iye aribe PhD. Agoreketa iye kuti kwai ndakatora PhD kuChile chaiko. Manduwe unobva waita kuona kuti pakaita kunyangariwa. Apa izvezvi zvaburika kutoti aiwa ari kutoreketa pwito dzake kutobodoka kwaari kuita akanga ari kupedza fundo dzache paUNISA asi dzisiri dzo PhD. Obva watoona kuti orerere kana zvaaizviti paendi injiniya manduwe pano nyaya wari kutanikiwa hwendo huno zvokuti wari kusaya kana apo kutiza. Wamunangarwa anowabiyawo wakaita munjekure yawo nozuro wagovhiringana nevanhu padande mutande nokutoti wakasiya manyara ari pese pese mapurasitiki zvigubhu mapepa zvese mhanduwe zvaita kunyadzisa. Unoita kusaya kuti wanhu wochidiki chere wane pfungwa dzakaita kupenuka dzakaita kudari unobva waona kutoti kana tikatoreka kuita yawe achipindira munyika medu munoreka kuita chibodzi chinoramba chizosenza zvisvinu chaiko tikai tirambe tichiringa hedu kwazvinenge zvichienda asi aiwa zvaita kuratidza kunyadzisa chaiko. Padande mutande kuna anozviti majairosi ari kureketa iye kutoti haiwa kwainguva yakwana yekuti tichiite zvokubisa wamunangarwa imi gongwarirai mhanduwe gongwarirai kupinziwa isiri yenyu kwaika panotunga nadzo mudanga iwewe kana usiriwo mudanga taramuka mhanduwe tambira kurefu nekutoti kana wapedza vanouya kotungana newepo kare apa iwe unenge uri mubodzi. Regai mutambe makangwarira ipapo. Ari kureketa iye kutoti kwai national shutdown kudini regai tigoona kuti zvinopera sei. Apa mudiwa ari kuita chiwenga munhu iye idi regai tione zvedu kuti zvinoperera kupi chedu kuramba takaringa mhanduwe tichiri kuda kudya sadza kamu nokusenzera wapwere nokukupakurirai nhau saka tinoramba takaita kutambira kure chaiko unochohwa mhanduwe ipapo ukamira padhuze. Ava vanotambira mari dzowanhu wese wari kumabasa wonasa wagoburika wari kutiza basa ravo ipapa wachiti hanzi kwai isusu ndisu vanhu vanofanira kunge vachichengeta vanhu asi takanhadzirwa kuti tibatsirane nevamwe vanenge idi kuita muyembe wanhu chaiko ndokunoitika ipapo. Iye ari kuzvinzi shava wachona iye unobva waita kuona kuti waribe kana ganda kuusu paribe mhanduwe unoshaya kuti sei zvichiita kudando apa nomubiro wavanenge vachiita nomajira vanenge vari kuita maridzo wabasa vari kuisa mari dzacho ikweyo paribe kana chavari kuita vari kukwangwaya mhanduwe kutobura manyerere nomuromo chaiko zvinoita kurwadza. Hurumende kwai naJurai moyo yakutoda kutoti ipapa iite zvokutenga yega peturu nodhiziri isingasaseenzese wanasakunda kwai toda kuti tideredze mutongo uite zviri nani. Imi panenge paina zheti mhanduwe rakarongiwa ipapo wakatoteya homwe dzavo
zvokutoti mari inenge ichindoita kunge munhu akateera ishwa mhandiwe ichindodari yapinda kutodari yapinda panoburika aba ipapo. Rekai tizvione kuti zvinoperera nekupi, asi hwendo huno rekai tinoramba tichiri kunyepai kuti zvinenge zviri kudini. Kwagoburika mavhidhiyo nyasi wanhu woZANU-PF wachitiza kubhadhara magedhe pamugwagwa matogesi pachirungu. Ipapa pokari chatonyanya kuhwadza kutoti mapurisa kunyanya kumasvingo kuno raburika Constable Chihoma ari kuhomoka hachema ndiwe achitotibatsira wanhu ZANU-PF kuti wareke kugobhadhara mari dzomagedhe omugwagwa. Kamuitiro kaka kakanyangaritsa, kamuitiro kaka katsvinuba, kamuitiro kaka haidi zvichakuwa makuno yano. Ndo vanhu vanenge vakutiza ava. Tikai tigoringa hedu tichiona kwazvinoperera. Ipapawo nyika yeZimbabwe kwaino Transparency International ndiyo nyika yakanyanyitsawo mhanduwe zvokuti paribe chizvinu. Kwai nyika yeZimbabwe munyika dzomudzasi kwaAfrica ndo iri kutonga zvekuti taakutosaya kuti kohoko naye wakomana tinonyarirepi kana zviramba zvidandimo. Kuno vanhu vairi vanoti Patricia Muyambo pokare naMandras Muyambia. Kwai mhanduwe vanhu vawa wagobira vanhu vari kutsvaka mabasa mari inoita zviuru 40 chaiwo, $40,000 pachirungu. Kwai wakatsvaka vanhu wachivanyepera kuti kwaitiriwo kuMashoko Mission Hospital kuno vanhu vanga vakundoramba vachindotumira mari wachivapa mari wachiti tikutsvakirai mabasa, toda kuisai pamabasa kusvikira zvazonyura mhanduwe. Moyo wotima wakadari wakanyangariwa fani. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Tiri kutenda kuti wabatiwa. Ipapawo pokare timu yobhora yoSimba bhora, timu yaiye Simba raShendoro kwai yagotiyo tiri kukupai bhazi wanhu wanoda kuenda kuona wabva nawo kwedu wachitamba bhora kuSouth Africa svondo riri kuteera rimi. Kwai tiri kutoisa bhazi ipapo rekuenda newanhu mahara. Zvati zvamboitika baizvi. Rekai tione, asi kana muinayo mukana wekuenda endai mhanduwe, regai kusha kokai mari dzonyika dzinenge ziita zvokudandi izvi. Rekai tinenge tichikunyepai kuti zvirikutekera sei. Ipapa chikwata choDynamos chaja chikwata choSimba bhora nozvigowedziwa 5 pa3 pamugadzikirwa. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvi. Svondo riri kuuya vakufunga kuti watande kutamba mutambo webhora. Tinenge tichikunyepai. Nyasi mutambo wekiriketi Zimbabwe yapona mhanduwe nokutoti mvura yanaya. Kunaitsa kwayo mvura ndo kwaita kuti Zimbabwe ipone. Zvanga zvakaita kunyangariwa chaiko. Tiri kutenda hedu kuti haiwa tiribe kuzonyadzisiwa maningi, asi mutambiro wanga wari kuita wacho wakaita kunyadzisa. Kaiti kunyepa izvikiitika pasi rese izvezvi. KuSouth Africa kwasungiwa wamakorokoza wanoita 16 wanzi wese. Paribe kana mubodza ari munyika yeSouth Africa zviri pamutemo. Tichazokunyepai kuti vanenge vachinzi vanhu hukupi. Apa obato roapambepfumi roFF Plus muSouth Africa mo raano mutungamiri mutsva wabvisa kaiyeyo akanzi Groenewald. Uyu Groenewald aiwa abvanze iwewe waenda kotamba noANC uchipinda muhurumende. Tiri kudaba chiburika ipapo. Rekai tione kuti zvinoenda nepapi, kuti wachaperera papi. Tinenge tichikunyepai. Akutungamira ipapo anonzi Kone Moda. Rekai tione. Eskom kuSouth Africa pokare kwaiyagototi izvezvi taakudzima magetsi kadanho kochitatu mhanduwe, stage 3 load shedding pachirungu. Unobva waona kuti paita kunyangariwa pavanondomukira kudari. Idihwi. Rekai tirambe takaringa. Putin kwaya kanzi noSouth Africa anenge ari kuuya kumusangano G20 uchaitiwa nekuti ari kuda kusungiwa noICC.
tirambe tichiringa kuti zvinopera apapi chaipo. Apawo nyika yoChina nonyika yoSouth Korea vari kuita zvinogara zvakadando manduwe. Kwaipapa wagotoisa mari inoita zviuru, inoita mamiliyoni 20 million US dollars pachirungu kuti ibatsiridze hwangwadza yakasiyiwa pakabisiwa America. Ndokukona kawo, ndokukona rikaiti zvione. Apa iyo America, Trump akutoda kuisa mutemo ipapa wokuti abise America kuUnited Nations. Pokare arambe zvekuita zvese zvavanga vari kuti tinoita ichi, akati ndikuzvidaba auchengetedza mari dzedu. Haidihwi ipapa unobva waona kuti pakanyangariwa. Elon Musk mhanduwe ari bechisvinu agototi ipapa kana Ukraine ikaramba kutetekera zvatiri kuda wabisira dandemutande Starlink, apa ndo rakawabata iwo Ukraine. Idihwi regai hedu tirambe takazviringa, asi pano nyaya chaipo. Sondo rino mabuja rekai tigumire pano. Ndini wenyu mhanduwe onawo.